So, Citizens Coalition for Change is in Mudzi South, and this is Gladys Shwatswai. She's working in Mudzi South, making sure that she campaigns for President Chamisa. She says Makah is a mining community rich in gold, and yet the roads and infrastructure tell a story of neglect and underdevelopment. We are putting a stop to this in August. Register to vote CCC. So this is Makah Secondary School, irikwa Mtoko uko. And honestly speaking, ukatarisa goridhe rinobuda ikoko kunzvimbo iyi kunotuma mine twakangowanda turiko ku. But is the community benefiting? Are we developing the community through the gold mining which is happening there? No. Who is benefiting? Just a few individuals. Ukatarisa mabig wigs ZANU PF enda ku High Court, you'll be able to understand kuti they are taking over mamaina akawanda ari ikoko kunana Makah vachingoita nyaya dzekutonogireba chaidzo ndo zvaitaurwa natsenenga muzvezvi kuti timu iri rinoba makomba rinoshura. So how do you expect the same people vari kuenda kunobira vamwe makomba avo to develop a country? They will not. And that gives us enough courage to say, let us register to vote and make sure that this 2023 we put an end to this nonsense, to this madness. Zimbabwe inoproducer dombo redu riya black granite. But Zimbabwe is not using that black granite to its advantage. Riri kuenda kune dzimwe nyika chindovaka dzimwe nyika. Isisu haridzo vayo tisina. Zvakafanira kuti iwo warima achibage pamba pako wowana 100 tons. Iwo pamba pako wosara usina chibage chekutodya nevana vako sadza. Asi wakarima kudaro. Zvinonyadzisa. Woenda kunoshuzha uchinokumbira, but iwewe pamba pako wanga wakarima kudaro. Ndizvo zvinhu zvatiri kuti ndo zvinhu zvinonyadzisa izvozvo. And let us unite and make sure that we vote ZANU PF out, we vote Advocate Chamisa in, and we fight for change together.